Pane mashoko obuda achitogwa panguva inoi naChris Mutsvangwa. Tiri kuziva kuti Tungwarara seattempts ekupinda muCentral Committee panguva inoi they were stopped and it was nullified. But pane mashoko abuda achitaugwa naChris Mutsvangwa ekuti asiya munhu wese anyatsoona kuti zviri pachena izvi, Tungwarara anytime can be elevated in the Central Committee. Panguva ino Chris Mutsvangwa angobuda from Norway achitaura pamusoro penhau aiwa yaPaul Tungwarara, zvisiri zvekuti he called for a press or a what. Sara pinda mashoko buda nyugwa panguva ino kuti subscribe or like zvekuti on the bell icon. Kozo anoposta video raMutsvangwa ramuri kuona kubuda nyora chiti ZANU-PF spokesperson Comrade Mutsvangwa speaks on Manicaland co-options with regards to the case of Dr. Paul Tungwarara. Mutsvangwa said the matter will be deliberated in the next ZANU-PF Politburo meeting. Ndo mashoko anotagwa asiwa nyogwa panguva ino naChris Mutsvangwa achiti aiwa this matter yaTungwarara ichazova deliberated in the next ZANU-PF Politburo meeting. Why will it be deliberated? Panguva ino taona nachina basa vastopa noda kuti vaona kuti maconditions ake doesn't suit kuti apinde kana kuoccupy that position. But panguva ino vari kuti tichazonozvikurukura, tichazonozvioverseer, tichazonyatsokuanalyze what needs to be analyzed. But panguva ino zvinyazobuda pachena kuti muchiona vana Chris Mutsvangwa vapindira panhau iyi, it seems like pane zviri kuitika behind the scenes panguva ino panhau yaTungwarara's elevation to the Central Committee. Amene muri Zimbabwe munoti kudii pamusoro penhau yangu yakangotorwa na Chris Mutsvangwa. So the next Politburo meeting possibly it will be next year. Noda kuti the last Politburo meeting this year ndio yakaitwa last week. Votize mafunguro enyu kuti kudii pamusoro pezviitiko izvi. Ina comment section medu unza mafunguro enyu. So subscribe or like, share on the bell icon.